tinoigumidze musabo wesunguraza munopiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati David Chipoy. Your DJ has only just begun. DJ Hati Radio Station, Blue Jeans Radio. DJ Hati on the radio station, Blue Jeans Radio. Norema mukati wangu asingusasiye imba usasiye imba amoyo usasiye imba usasiye imba amoyo usasiye imba usasiye imba masisi wa usasiye imba usasiye imba masisi wa usasiye imba usasiye imba duayo usasiye imba usasiye imba duayo usasiye imba Makadi zvenye materere Blue Jeans Radio ndonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master. Apana zvingondisekesa so. Apana attention dorino. Apana chikoma na gift munyozi nekambara dziko murudo. Aziriye kama pacha anditika. Apana tsaimesi njera maboys. Argati daiso. Akurise kwa muri koko kwese nditi ndonzi Hati David Chipoy the Blue Jeans Master. The son of Moyo. Ataza kuholda laugh yangu ndakutoseka. Iyo kuseka yacho nombeona ziko andonze Hati David Chipoy kuti munakizwe besa ati juki kwaitore Rise and out about this what I saw. +26377749291. That's my number. Andonze Hati David Chipoy the Blue Jeans Master. Mwana omera moyo te wanditi akuri zinyatsonaka ziduke zinakidze zvite mutsindo akune vese vane makambani kana mashops anditi varida kushambadzirwa pane venyu Blue Jeans Radio. I think we are ready now. Toita majingles enyu anditi maadverts enyu maprograms 1 hour 2 hours 3 hours 4 hours kusvika ku 12 hours dzamai muchino ndikuitirei mtokuitirei anditi chingondibatai atotaura madhiri acho anditi akozoti kwezvoni akune varida kuti vanga vachisponsor one of our programs dzepachirongwa dzeparedhiyo yedu anditika let's say taura chirongwa chekwaziso varida kuve kuti vapatine nesu vanongondifonera zvakare panamba idzodzi vari kufunga kuti tine chirongwa chefungodai mambochiitawo paredhiyo yenyu tichachisponsor isusu vanhu kana kuti isusu sekambani vane mabhazi ada kuitawo maadverts apara kungovhurwa mabhodha chaizvo kuti anyatsobvurwa apa ndibate +26377749291 ndokuti zinyatsonakidza Blue Jeans Radio iripo and I'll make sure kuti ita deliver at the good sounds kwamuri kuti munakidzwe abvunza ive anzi Premier Plus maheu na Mr. Juice vanokudzai kuti Blue Jeans Radio kuseri abvunza ive Peace and Love Saloon vanokudzai kuti atobata basa saka ndiri kuti vese vamunofungidzira vangada kushambadzira zvirongwa kana kuti vangada kushambadzirwa panepfenyu reBlue Jeans Radio batai DJ Hati +26377749291 totaura nyaya dzacho tobatsirana zoendeka muchisimudzira nepfenyuro chisimudzira basa renyu ndokuti zviitika nditi don't hesitate to come tinotaura Jera mapoizi yo kubva kare chingobakura ngoma dzinonaka naye muchikundiziva kana kuti mandikangana vedu ve 30 October ibirthday ra DJ Hati uri kufungei uri kumboyatsofungei iwewe ndo panzana kuti iwo ndokuitira iwewe
musi wa 30 October. Aiwa ndisi kutsetera ka andangokuudzawo 30 October chikomana hati pa 36 years old kukura mbijala ndichiripo basa la 4 years kuti life itange. Life begins at 84. You hear me? Rekandira urekambo kagerepa number 9 atsono pakamira say Bakuru wakati chirera chikokurera. Bakuru wakati chirera chikokurera. Yota kuna baba yakuti wawe baba. Shuga uchatenge pachivale nzara. Uchisunga purukwa yamutsonga wenyama. Musha uchatirekwa mbuya ndo kwa kumusha mwako. Amoromo zauti makingwazana okwana imimi maimbo ziziva here. Rega ndikudzenda andinaye musi weMonday. Iyo Monday yapfuura iyi mutown umo pane mwe studio pa VOT Studios akune vanoiziva nditi. Bakuru wakati chirera chikokurera. Zvikanzi atezvara ndikati mukwasha. Zvikanzi ndine urombo ndobva atakakuombera paya. Ndikati kochiko naye mukwasha wangu. Zvikanzi ndiri kuitira kamboka ndira kuburitsa kanogona zvoko kubata-batai. Andikati koindawa naye mukwasha. Zvikanzi regai ndikuimbire munokoziva hako hana kukwana kamaka. Ndobva atanga kutondiimbira paya. Zvikanzi vatezvara vangu vana vatezvara vavo. Iva atezvara vavo vacho vana atezvara vavo. Atezvara vavo vacho vana atezvara vavo. Kozoti atezvara vangu hanzi vana atezvara vavo saka tese tiri vakuwasha. Manje so kuna vari paFacebook mukaenda paFacebook yake munogona kuona kavhidhiyo yakakanda zvake ndikangoseka kuti mukwasha wangu so zvakaoma. Kanonziko uramapako akagere pana 9 pa 8 hapana munhu nekuti paita mapatya pana pa 7 akamira sekudai so. Bakuru wakati chirera chikokurera. Bakuru wakati ekutikana muchida gara vanokudai magombara vachamuno komapiriko. Ekutikana muchida gara vanokudai magombara vachamuno komapiriko. Amos Tekoni nekapa kanodziko ida moving pa number 7 aziriyega mapatya nditi saka ndingadai so nekuchimbidza chimbidzinye. Alright, arganzokore zakare +263 777492919. That's my number. Akune varada kuya on board kutitaure nyaya dzekumaketa makambani enyu anditi ando zvatava kuita zindefenyere Blue Jeans Radio pano pacho ndimega mazara.
izvo tine macontract akati one day kune vemabhazi vasati vasvikawo kwatirika garai mangotambira mudhuze handiti nekuti paringovhurwa mabhodha apa chinenge chakatochaya from 1 hour to 15 hours ndogadzirira maprograms ekuti munatsoridza mugonakidzwa vanhu vagodhukigwa nemi vagonakidzwa nemi vagodzwa kuti ulujula umunandi handiti maizi vapaipai kune vari muzimbabwe vane mataxshop vane mashops vane mabhotike vane macompanies akarasana premier super premier plus mayeu takatovaitira advert yavo vakanakirwa zvekuti do Mr Juice ndo zvimwe chete peace and love paSouth Africa pamafikenga ndo zvimwe chete tiri kuda vamwe uyai makawanda tona tine madhiri akawanda tinogona kuita neva nditi pane zvirongwa zvakawanda zvamunogona kungoenda chip in mukaisa ruoko rwenyu zvikanakidza uyai titaure tone plus 26377749219 that's my number namwari zvinoita chete handiti Mamboyo wandipedzera ndiwe wakandipeiko joyi handizive ndave kuprofita here kuti nditi kurota kwete ndakashinura handizive ndave kuprofita here Aleki Musuke the Chazunguza the Eagle Power 77 ndo kambo kacho. You can get in touch with us on our YouTube channel, the Blue Jeans Radio Station, as well as on Facebook, the Blue Jeans Radio Station, Instagram, with the same username. That's how we do it, right here on Blue Jeans Radio, with your favorite DJ, the Blue Jeans Master, Hattie David Chipoy, the son of Moyo. Kumuchato kwenya nditi kana mchita MC ndibataini kuma birthday parties kuma gatherings akasiyana nokura MC adamutauri adamushamarari batai DJ Hattie David Chipoy plus 26377749219 that's my number when it's knocking the duka nditi shuka mutapi munzeve kuti tapi amai Welcome to the Blue Jeans Radio Station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up, and I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans Radio Station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans Radio Station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Stereo music. Number 6 Pagara Chibaba Cheba Beatrice The Cobra King Simon Mutambi Anekaboradziko Maisara Ndima kadzivotera mzoi china rete Chief ya Mbongo netimu ravanga vari kundudza kuti DJ Hattie kudzai vanhu kuti vaimbi vedu vari mumagroup medu memwe yanditika itaiwo muchitaura nevanhu musarema veduwe ko munovhoterwa sei muchirema kunongozovhoterwa ivo vasima vanozikamwa imi murimo so ndi munofanira kuti nyatsovhoterwa chaizvo tambai nevanhu handiti tambai nemafans tauraiwo navo musanyita too busy zvokuvashayira nguva vanoora moyo
mind you ndimda kusimudzwa anditi mazinzwa uye bze muchapuwa zuva renyora muchenge muchingotaurawo muchingwesa katag message akekungoti ndonzi ningiriki ndonzi ati David Chipoindo imbasungura song yangu iri palisti inonzi chakati initaiwo kuti zvinakidza nditi zvinakidze zvobva zvanakidza nditi uye vaimbi vese vada kuuya nditi kuti vajoinewo zvirongwa zvedu uyaya murabidzwa hatina kana tinoshara isu vesungura chete pari zvino izvi tichavhura chimwe chirongwa zvakare chitine chirova dzakasangana zihlangene ationa kuti zvakamira sei. And I must repeat again to those who want to be part of Blue Jeans radio station in terms of sponsoring some programs, you may get in touch with me. Pana mlandutsvaga anonzi babrena zviri sei babrena munofare ari seiko brena anzina brena thank you DJ for greeting me, please greet me again. Andikati that's my number one fan. Iwe brena yo ndoda ningiriki inonzi birthday rangu riri kusvika kana ishamwari what toita sei overseer Dunlop marova muri kupiko, boss my does marova muri kupiko, baba tum dara Colinia marova muri kupiko na iweduwe kochi ndatadzei ndakakutadzirei iko iyeni zvaita imi murove kudai ndakakutadzirei iko varume zvaita imi mundinyararire so ingarudonda iwe ndaruhane ingachidonda iwe ndachohane kuti tapa tsogolo peni asingwenja parisai pazambia pa Western Cape, Eastern Cape, Cape Town, Port Elizabeth, PMB, Dayben, Newcastle, Lady Smith, Johannesburg, parisai pa Glen Hazel, ariseko my Davis rufamba iri apa apariseko pa Pretoria sister Neili makadi Nelilen Mona Lisa Thompson wakadi hako never mind save munofare koma imhere vakaendeka ivi apa Rustenburg munofarere pa Brits zviri kudidiya mafike nkumuzinda we Peace and Love Saloon zviri seiko sister Julie vari seiko sister Melody rakadiko basa racho muri kuripusha achiri seichi baba DJ latest kunoko huchi Peace and Love Zimbabwe kuno kusofa tamirongo from branches anditi dzichingotambanuka bedzi vari seiko sister Vonkai ana sister Ruru ari seiko Malevos. How are things going? Akhwabla wayo linjani Gweru Gwanda Plumtree Philabus Mutora Shanga Rushinga Kariba Vic Falls Chinoi Banket Kadoma Chegutu Harare Masingo Zishawani Mberengwa Abikita Chimanimani Chipinge Kumutare kumakomoyo Munotamba marondera headlands rusapenya zura pa odzi apo zviri sei zviri kufamba iri mandawen parisei pa Bindura Madziva Shamva Murewa Mutoko Uzumba nepfungwe amunotamba iri Mazowe Guruve inotamba iri apa zvakadi andonzi hati kuti tapi Team UK yana boss Mofela muri seko zviri kufamba ere kule vedu muri tani uyanonzi Brighton chivara chibondo
Nekaboro dziko zangu zichanaka zangu zichanaka zangu zichanaka zangu zichanaka izo zichanaka zangu zichanaka iwe. To those who would like to join us in our WhatsApp groups as Blue Jeans Radio Station, you can get in touch with us on these numbers. Apekutanga pacho batai Chief ya Mbongo Chiba baba makungu ndengu Kankari Achorira plus 276-1245-666700 plus 276-1245-6700. Motawana na Chief ya Mbongo kana kuti Chairman Shazia on plus 277-831-63806. Motawana no kubatsira kuti zofamba sei handitika zvinoendeka seiko kana kuti munyowa matombo simbarashe saudo anza una musharu munyo wacho plus 277-83149-751 mopinzwa muzviro mwandi timu repa Facebook ndimu nainyonetsa atokupai manamba takupai futi batai vanhu ivava musapeni manamba ekuti tiedhewa ndiedhe vanhu mumagrupu please mazvinzwa ka vanhu vanhu vano kubatsirai rega nidzokorore zvakare Chief ya Mbongo plus 276-1245-6700 Chairman Shazia plus 277-831-63806 Munyo matombo simbarashe saute plus 277-831-49751 matopinda muzvirongwa zvanakidza kune varida kujoina one kuti vapinde muzvirongwa kana kuti makambani awo angashambadzira pane vhiro yeBlue Jeans Radio atichikanda pa YouTube nepamasasa yakasiyana siyana. Ndibate pa plus 263-777-49219 ndo namba dzangu dzenhare kana mine muchato ndibate zvakare kana mine birthday parties aruda MC DJ batai DJ hati ndokuti yatsoneta zvakanaka dakanite plus 263-777-49219 namwari zvinoita zvinoendeka tunoenda parefu anditi ndo kambo kagere pa namba 4 Musa Marimbire anziye ukashure kwa wakabva andine chimbo chota madhuki gomanaki kwanditi inzwa waya yeukashure kwa wakabva yeukashure mwananguka yeukashure kwa wakabva yeukashure mwananguka tapemberera izo kafana chaizo Musa Marimbire angagere pa namba 4 pa namba 3 pana teki swachari dhamovela kanonzi panobarwa munhu naiwe teki chinja song yungoisa pekutanga paya uti panobarwa hati vanotanga pemberera kabozi ndo mwedzi wangu anditi I know you can do something. That's my brother, I love you. Boss my does pariseko pa Botswana Capron Caps mukita utsinyeka mdara maidas andisa ndanzwa vamwene pa Botswana wakawanda awinza vanhu imi atipe vanhuko wahati vanhu takapemberera tikafara kwazvo kwabarwa DJ tikaritenda denga tichiti mwawe mationawo apo matirangarira unde
Sandizwere. Buzukuru wakadzura kupika kudzora kubva wabuda kudaka kudaiso. Zvasekuru akomana ndakadzira kunonzi ku Peace and Love. Ku Peace and Love Saloon sekuru. Zvekuti kana mbuya wako wakaita vanobuda here kudai? Vanobuda kuita ngirozi chaiyo, kuita mhandara chaiyo. Chirege kugara pano muzukuru rega tinopa mbuya wako kabari vaende ikoko ku Peace and Love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Vana manyenyenye na shumba imiti nyarare zvenyu mwari vatakupindurai Muvataurire mofu imiti nyarare zvenyu mofu anozviziva masibanda samanyanga neumba nakusodi chinyarare zvenyu mwari vatatipindura mubvunze vaera moyo ruka atibatei pa YouTube mono subscribe kune vasati vasvika kwandiri nemungono subscribe mutsigire nefenyuro yenyu handitika ndoyegadzira munogona yatsutsigirana chaizvo handiti kozotikawo nemakambani vakauyawo on board tikatanga kutaura nyaya dzacho handiti tikatanga kushambadzirana mapromoters akawanikawo so nepfenyuro ikabva yangomira so zvine zvazvinhu ka zvinenge zvazvikurema izvi maizi vametsi yacho paya aha akadonhedzwa kaenda panamba 2 He goes by the name Kivi Muchemwa. Azajem Koda Mashura Kaka Bora Mira Palamba Wando Vamazo Kadoneta Ndimi Muswe China Pamakavota Papa Dopa Makadozita Baba Dopa Makadoneta Baba and it is Baba. Stereo music. Akazokera kumashure ndikagara padombo ndikaringa kurutivi wanike mwari vapfuura zvemumwe musuwo Ando numba erone
Kadzana Znoyo, Pane Penure Blue Jeans Radio Minahati, David Chipoy, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Kaka Kutishinakidze, Akokuseka yangu neona sei. And timaizwa papa yakakutizvinakidze zinyatsodhukirwa. Atindongwazipa number 1 huru yadzo nekambona dziko mandisitsa kure mandisitsa akachana lende kumbatsewe nyama ipo panooneka mukuru wa Mwari nekuti akavapo kuvapo kusati kwavapo +26377749219 ndo namba dzekuti mundibate kuti shambadzirane mabusiness anditika apane fenyure Blue Jeans Radio andibate ipa baba +26377749219 atoita madhira acho macompanies amashops mekumabhazi achero maindividuals vadangwetirwa maadverts ekudza mudzimota dzavo akana kumapati ekudzimba dzavo andibate ipa namba idzo dzanditi andonzi hati David Chipoy the Blue Jeans Master the son of Moyo makasunga undibata baba kuti tinakidze naimi tiko kwaine kutya kwedu namai mwana ndechiti pamuviri pangabata akutenda kuri kumadhimini edu chief yambongo chairman saziya mumwe chete ana simba rashe munyuwe matombo arega ndionekana nemi chiti babai kani inonaka pauri mambo auimbe nyambo iriziwa murirambo dzinonaka dzako tsimbo tonzatambo akaimba Solomoni mambo andinanguziva munondikoshesa zvakadaro andinanguziva munondikoshesa zvakadaro dai huku yaizviziva inonaka iri menyu yairamba kurara musumburi nematoto dai mombe yaizviziva inonaka iri menyu yaizonyangadza muswe yaifamba chimutira Stani vamambo vacharewa wapista muru Warren Chizema Victor Kango Utepunye Investments mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hati David Chipoy tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yes, good to go.